kulendi vanhu vaya vaidherera Chiwenga uyai panapa mundiudza kuti muri kufila sei nhasi. Imi ndogara ndakakudzai kuti once a soldier will always be a soldier. Iwo sasaize vakomana ava kamuchiti hasina connection kubaraki. Iko zvinezvi tiri kutambira shoko from Harare. Meeting yatopera pane zvimwe zvazoitika after that, but sorry zvenyu ndikuti ndambodilaya kuti ndiwe ndichikupai update. Vipi Chiwenga vabudikira vakarova Gideon rekubaraki ende vanhu vakawanda vari kutadza kunzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei. Rekedzai timbokudraftira timbokuonesai zviri kuitika. General Emmanuel Matatu has officially taken command of the Zimbabwe Defense Forces at a parade in Harare, replacing the retiring General Philip Valerio Sibanda. Retiring General Vice President Chiwenga, seen saluting President Mnangagwa, attended in full military gear. Full Gideon Jima General. And I don't know kuti formation nacho inofamba sei, but I always tell you guys kuti musanyanya udherera inyo aruma, because you never know. Amwaziwe kuti pakatsika pai mukaona Chiwenga akanyarara amuziwe pakatsika saka dzikama ita state. Ndokana nchiona vanhu vakawanda the likes of Daniel Garwe aitaura zvakakupenga mutsvangwa list racho rakakura. Vanhu vakazombobvunza mutsvangwa kuti saka pakapera ningirikini hondo yacho wakadii kuzokontinya uchienda kuningirikini uchienda kuarmy, but haana kumboswera achiita izvozvo because yagara iri ndonda kamutsvangwa ukamutarisa. Munhu ukangona munhu wese anenge kutaurisa so usimbe uri ipapo wakawandisa, asi anenge achiwanzira simba pamuromo kunge pinjisi. Vanhu vakawanda vaishora Chiwenga alright, without wasting much of your time, ndiye akaita kuti Mnangagwa ange ari paposition yaari iyoyo, because Chiwenga ndiye anga ari general. Dai pa 2017 paya Chiwenga akatooma musoro totaura kuti hakuna coup iri kuitwa. Nanhasi Mnangagwa angadai achitogara kunze kwenyika kana kuti achitoraramawo life ikuraramiwa nana Jonathan Moyo, in the life ikuraramiwa nana Sefu Yakasukwere, achitoitawo iye ari kutoitayo. Kana dai akatoitawo kuzoitawo mistake kuda kudzoka munyika, pamwe angadai akatoitwa zvavakatozoitawo uta muzembe. List racho rakakura. Kuna na Joao wati timu racho rimwe zhinji rakatiza panguva yeG40 yaya. Vamwewo vakazongosara twakatunherera the likes of Jim Kunaka, Tsenengama akazodzoka zvake ndiye akuitawo zvechisell out. Vamwe vari kutengesa muramba, vamwe vari kutengesa nigirikini fish, vamwe vari kutengesa mabrela, iye ari kutengesa mamwe macomrades. Amene kuti zvinozofamba sei but zvinongoreva alright ndezvokuti Mnangagwa hakwanisi kugarisana nemunhu ari useless, munhu asina value, munhu asina chaano offer. Ndosamira kuti even kune vamwe vanhu vakawanda vanotoita kana zvezvimachannel izvi vanenge vachishandira Mnangagwa. Pakushandira kwavanoita Mnangagwa vanenge vachinotsvaga futi information kuti saka iko zvinezvi ninga ari kudai vopiwa futi information yekunyeba unzi ndai munovhiringidza macitizens, munoswera muchichiona pano pamhepo yowe ningazodai chiendai munorwisa Chiwenga this way, endai munomurwisa indirectly ndingazodai pando nevamwe vaitombondishinga unondibvunza zvisina nebasa rese kuti saka iwe ningirikini ari kushanda nani, ndoti iwe unondibvunza zvokuti ndinganoshanda nani ende kushanda nawo hereni. Takamboona kauchipodcasta nezvake paya saka kupodcasta nezvemunhu zvinoda ndoziva kuti anoshanda nani. Zviriko zvimaYouTuber zvivatengesi zvokuti zvinenge zvakabhadharwa mari kudhara, and I will keep on saying these things. Kune mamwe futi mapoliticians, so-called politicians. Guys, please be very careful nevanhu ivavo vari kuzviita so-called politicians, upcoming vari based in South Africa. Ngwarirai, ukanzwanzi uyatite dhina kana kutite sei usatomboende ikoko. Vanotoda munhu anenge inini ane mweya wechibhanditi wokuti kana ndikatofamba ndikasvika ipapo tineti kana 15, so that vanovhiringidzika kuti saka toita sei, totangira papi nyaya yedu ende tichitofamba nevana vemuSouth Africa kuti tibatike zvechopu. Because ukangoenda ungori just an ordinary citizen like others, unoitwa pati nevakomana ivavo, vanokuita zvese ende vanotanga kutaimira zvakawanda. Unenge uchibvunzwa mubvunzo nhando, ndokana chidzidzisa vanhu musamwachuke, musataure zvinhu zvisina nebasa rese. Saka all those guys ndaenzwa vamwe vachiti Chiwenga asina kana power, asina kana dhiri. That's not true. Chiwenga is someone who is not interested panyaya dzekunzi arida kuzopinda achinzi arida kutopinda zvekupinda zvekubvisa Mnangagwa zvechisimba zvezve. Chiwenga is not interested in that. Chiwenga ari kungoziva kuti iye ari paposition yake, he is number 2, family yake iri kudya chiguta, masalaries ari kupinda. Chaakangomirira ipapa ndechongoti Mnangagwa term yake handiti iri kupera 2028, iyo tokontinya achipinda akadaro, setup yavo iyo yakadaro. Izvi zvimwe zvemaparallel structures, umwe ari kubuda achitaura zvekupenga achienda akadai. So Chiwenga is not interested in that.
and Chiwenga is not interested to my petty fights to my issues tisinane basa rese to my side shows because vari kuda kuti iye Chiwenga alright akafana nechigubhu chekoko chekuti every day chiri kuchukuchwa so they are waiting kuti one day avanozoti akangovhura muromo wake kuti ataure acha spilla beans achaputika achataura zvakawanda saka vanobva vamirira vodononingina ipapo like makaona kana zvakaitwa padossier that dossier parakauya rainyatsotaura zvinhu sezvazviri kuti iwe pari kutorwa corruption pari kudai so ana Chivhayo naTagurei why vasati vasungwa makazonzwa mhinduro dzakapiwa paipa naziyambi zvikanza thank you nekutaura zvese zvamataura izvi tazvinzwa zvamakataura padossier but padossier renyu iri you guys have to know zvinhu zviri simple panapa a simple math kuti Tagurei ndiye akasponsor 2017 coup akasponsor akaisa fuel akaita sei saka imimi makarwawo kurwa kwenyu kwakanaka makaita zvamakaita but uyo akarwawo nemari you understand saka kuroti ma heroes ese akaenda kuhondo havana mari mafuwa veteran havana mari vava kureplacedwa nenew generation yana Tagurei yekuti iri kurwa hondo yezvezvi nemari muri kuba vanobata pari kuitika nyaya dzacho manje saka imimi zvese zvamuchitaura takazodai tikadai but uyu ndiye anga ari makey echinhu chacho because yange asingabudirire kuya yadai Chiwenga anga asingade general aingotaura kuti hakuna zviri kuitika hakuna chikana chinhu 1 chiri kubuda mubaraki mangu panapa hapana kana munhu ari kunobvisa Mugabe in fact Mugabe wacho ndakutokuudza Mugabe hapana zvakadaro zviri kuzoitika dai pasina zvese zvenoise yese iri kuitika but kudherera kwese kuri kuitika imagine kuti zvinhu zvasvika pa the extent yekuti vakuda kuti Valerio aite chairperson weZANU-PF unobvisa ngirikini pa chairperson muchinguri obva auya pa vice president ndo yanga iri tsoro yacho yanga yarongwa ndobva yaonekwa kuti iyi tsoro iri kupisa zvikanzo right Valerio ndiye achienda kuti ase unoreplace Kemba Mohad because Kemba Mohad ari kurwisana neutano hwake utano hwaKemba Mohad ma1 hausi pa position saka tinopinzani Kempo patunobvisa Kempo toisa Valerio kuti vaite serasabate uyu but zvese izvozvo zviri kurongwa meetings ari kuti kunana pickup farm Chiwenga angogara ari quiet haasi munhu anotaura zvese anoramba akanyarara ndobva azongoti okay rekedza ndibudikire ndakapfeka Gideon rekuarmy chimhorisana napresident wenyu it's just a reminder iko zvezvi Mnangagwa kwaari kuAngola kwaaenda ikoko pfungwa dzake dzinenge dzichitonetsekana kuti Chiwenga kubudikira akapfeka nigirike boy zviri kunyatso like vanhu vese vaita like vanga vaitaka kumukanganwa abudikira akarwa Gideon yes Valerio resigner but Valerio akupinda politics full time if you guys still remember kuti Valerio paipai aida kuniswa mu politburo but azvina kuzobuda nemabudiro iwayo because pakazonzi no azvikwanisi kunge zvichiitika because azvipindira nemutemo ndobva vamirira zvavo zvikanzi it's okay tozoona pagore rinoteera gore racho rinoteera vakada kuti dai vati ngatimbowedzera Valerio rimwe gore 1 because vaitya nyaya dzimwe dzanga dzasumudzwa nana Mudarageza because Mudarageza vakazokurirwa patechnology dzavo tingati pa intelligence dzavo dzakazoti kurirwe mbijana nedzawakomana but Geza airova nemo he was well informed but problem yakazonge tingande kuti Geza anga asina ma resources saka zvinobva zvangodzoka pakuti iye hake ainetsa nezvigananda like Tagurei akatozoconfirm akati ndisu takatoenda kuna ziyambi tikamuti wedzera mazuva aMnangagwa ekutonga mabata nyaya yacho wedzera mazuva kani taudai so kani ndo payakazongoenda napo nyaya yacho but ndangoti ndingokuya kusanganisira nyaya idzi mukwazonzwisisa handisonanyapedza nguva muri Zimbabwe ndoda kuti muswere zvakanaka because nhasi a lot is going on tichakupai nyaya and I'm so happy I'm so excited I'm so grateful to be part of you in this generation takararama tese neni aiwa tendwai kwamuri kokoko thank you you are so special you have a good day Kulien TV, Team VAT asi vanhu vachishamsika Kulien TV haichatsika saka subscribe wozolaika uchawana zvese pana chichazosha everybody say Kulien yeah information need brilliant yeah everybody say Kulien